tabva kwamambo handiti mambo tataura navo kuti ngenyi uchindivinga ndivete handiti baba Harare vakati jungwai handiti vati jungwai iwe wakafa usina kujungwa iwe wakundivinga kuhope handiti ndine mudzimai wangu wondivinga ndine mudzimai wangu waye uchida kundikanganisa accommodation iwe tukai murume wenyimi asandivinga ndivete uyu murume iwe wakafa wakatofa kudhara ukaora ini handingaregi kuwanikwa ini ndakasara kuno kunze kuno hakuna kuinga murume wandakadanana naye iwe akatofa murume wandakadana naye ari kunditengera shuga ari kunditengera zvose achindipa nditidya iwe wakuinga murume wandakadanana naye utimuinga kumhepo siya ndatoenda kwamambo mambo vachatumira mapurisa okusunga paguwa pako ipapo handiti hauna kubikigwa doro remagadziro iyo wakanyaradziwa pamanyaradzo nhasi uno uri kuvinga mupamo ndivete nemukadzi wangu ini ngenyi uchiramba iwe kuvafa kana wakatofa you died kwanzi bayiwai kana usina kubayiwa baba Harare havakubayi baba Harare vakubayi vanhu vapenyu ngenyi uchida kuti vhiringidza iwe takabayiwa ine mukadzi wangu nababa Harare baba Harare vati jungwai iwe kana watofa you died baba matirikisi vanonetsa maida kuti tigare kusvika nguvai vari woga mukadzi waida kuti mukadzi wangu wagare woga kusvika rini baba matirikisi monetsa imi vataipa muvetapa nai haikona kundinetsa maningi ndakatoda murume wokuti ndigare naye achindichengeta one matambudzikiro ari kuita ndiri kushawa kugara naye vata murugare tikuita kwasabhuku kunoudza sabhuku tiri kutokubayisa nazvino baba matirikisi tiri kutoenda kwasabhuku tikutoenda kwasabhuku randisikuvataipa baba matirikisi tiunganidze n'anga muno mudzikuvatise tova kukuvatisa nen'anga totoenda kwasabhuku odafukira murume wandakada kuti zvaita nai totadza kutovata nekuti kwanzi chii pambhedha